Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Vadikani very sorry nekugadzira video rino iri ndiri musango ndiri kumafura mhepo. Ndaona ndakanonokera update vanhu vanozonditi Hadzirari wanga uchiitei ndakati ndinongogadzira update sezvairi. Ndatichilaika this video ndatichiye this video kune hama neshamwari. Vadikani update yandinayo update yamadzibaba veshanduko. Chichamboitika namadzibaba veshanduko ndatiti Mwari pindirai poresai mwana wechidiki asina chaanoziya. Vadikani mwana wamadzibaba veshanduko nezuro manheru akabombiwa. After abombiwa akakuvara zvakaipisisa ende ndine mapictures nemufananidzo wemwana iyeye paakakuvara. So zvandichaita ndichaisa mapics iwayo kuFacebook page redu reHadzirari 263. Saka vakaenda kuFacebook page chibva manofollowa ndokune mapictures emwana uyuyu. Link reFacebook page ndarisa mucomment section makuona pakanzi Hadzirari Facebook page link mopresa peblue. Zvisinei moenda munofollowa kuFacebook page ikoko kuti tichazivisana manews updates. Zvisinei ndine video ramadzibaba veshanduko itaura kuti aiwa chero zvinhu zvakamira zvakabhenda zvakamira zvakatsveyama ndichange ndichimira Nelson Chamisa chero zvikanzi zvaumasi zvarwadza sei Nelson Chamisa handife ndakamusiya. So kuti muone video mapedza kuona video mutaura munofika kucomment section. Ini saHadzirari ndafunga kukutsiyai. Much love. Ndongotanga nditi pamusoro evana veZimbabwe pamusoro evana vapresident advocate Nelson Chamisa kumatima nenyika nevari diaspora tokuti pamusoro nyaya muri kutaura mukoma ndifunga ndakambobvunzwa kumashure uko nenhau iyoyi kuti no madzibaba mukuru wenyu asiya. Ndakati kana ini ndasiyawo. Kana vakati vakuenda kured vakuenda kupepo tinoenda nomvura. Ndakataura ndakati president Chamisa vakati 10 left ndino 10 left. Ndikanzi 10 right ndino 10 right. Ndikanzi jamba ndotojamba. Saka pese pavari ndopatiri president Chamisa vafi vakaita zvekuti munhu andi kuzana. President Chamisa vakangomira sezvavari ende munhu akamira nechokwadi. Anoona bozi chavari kuzama kurapa chirwere chiri munyika. Chirwere chiri munyika iZANU-PF. So ndicho choda kurapiwa. Choda kutobaiwa majekiseni na president Chamisa kuti chirwere icho chipere ndio ZANU-PF. Ndio mabasa efazi ekuda kukanganisa vanhu brain. President Chamisa avafe vakaenda kuzana. President Chamisa avafe munhu avakashandiswa neZANU. Munhu anoda vana veZimbabwe. Munhu ane moyo nevana veZimbabwe. Avafe vakaita zvinhu zvokuenda zvokushandiswa neZANU kudaro. Havana kusiya ndozviramba ini. Ndifunga makavanzwa aitotaura kuti aiwa tauda kuchifambira mberi nebasa ende varuda kutorwira vana veZimbabwe vapinde munyika yeKenani. Kuti vabude munyika kuti nyika ibude mumadhaga mairika. Zvinongoda president Chamisa. Musanyeperwe zvenyu zvese ifazi mabasa efazi siyawo vanotobori nani. Vanhu vakaenda kuchikoro vanotoziya zvekutaura nezvekuita. Izvo zvapfana zvakatiwa kufazi kaizvo. Zvapfana zvakaperera magrade 7. Totozviziva zvimwe zvapfana zviri kushandiswa nefazi. Avaziye zvaupe kuperera avatomboziya kana chokuita. Saka atiteerere zvinhu zvakadhakwa kudaro. Tinosvika kana mukoma. Zvakuda kubatana nekushinga. Tikashinga tikabatana muZimbabwe tunoikunda hondo. Anoona tunoikunda hondo iyoyi. Bozi ZANU-PF zvainoita inoshandisa vanhu. Inoshandisa mari. Bozi vanhu vabira nyika, vanhu vane mari. That's why isusu tichiramba. Muona mazuva apera ndichiramba zvimotikari zvavo apa. Zvanga zvamudanga muzina Chivhayo madzibaba da kukupa ine makaenda wrong side. Andiudze zvekuita ini Chivhayo. Mwana mudiki stere kwandiri. Plus andikunde kufunga. Iye akaita mukana wokubira nyika. Ndesaka vane mari. But pa brain wise chapo never andikunde kufunga ini. Akataka kuisa pa Facebook achiti ndina Cooksman. Pikiro kuti andiri kublawa eQuite City. Ndora akakana zvanzi avakomana vakaenda wrong side. Vana veZimbabwe nditendere kuti ndivabatsire. Unokumbira kubatsira inini wori weZANU. Moyo chena wako ndewei. Ukubatsira ini. Mondi inandibatsirwe nemondi kai nemasatanista ndidaro kai. Andibatsirwe nevanhu inini ndati anditambire zvinhu zvisina basa. Anoona kana pana pabhasikoro chari apa musha wangu chete nemhuri yangu pana. Hapana na modi ngoro yangu yemombe. Ndandinayo pana ngoro. But anditambire zvinhu zvisina basa. Anditengese struggle mukoma. Anditengese struggle nokuda kana kutengesa
kutengesa upenyu hwevanhu nekuda mota. Never. Hazvibude. Ende ndicharamba ndakamira pana President Chamisa kusvika zvanaka. Koma zvakafanana mukauya panapa ka mutanga kutaura mudzimai wangu amaima kwa kuti mudzimai wako asiri wako iwewe. Asini nchizoziva kuti amaima kwa mudzimai wangu uyu kupenga kwaakutoita. Ndo zvaari kuita Emerson. Kupenga, kupererwa. Ende mukomana zvakafanana ini ndinomira nechokwadi nyange vanhu mukatuka mukashora zvinenge ndinongomira nechokwadi. Mwari nenyika inenge itoziva kuti haiwa madzibaba wakamira pachokwadi. President Advocate Nelson Chamisa wakamira pachokwadi. Kumwe kupenga kupererwa kwe handipedzerwe kana kuda kumira kushorwa vanhu ndozvo vanoita pasocial media vanoda kutanga kushora kudi but chokwadi chiripo. Mukoma kana vese iye nangagwa toziva kuti izino ivende pepe caretaker ba ivende kutomboti caretaker kutomukudziridza sirika ivende hapana zino riripo pepe. Hakaende ripoti yake akaisa yeye kutoti muZimbabwe munofambiswa ma-elections zvakanaka akabirirwa zvemhando yepamusoro. Ndopaari kuikanda akaipapo ndopaichagonyera akaipapo ndopaichamira kuti ndi ipapo chokwadi chiri kuzikanwa neSADC manzwaka ndopavari kutangira. Isusu vana veZimbabwe hatifanira kumirira SADC ka tifanira kuonesa SADC kuti aiwa uyu munhu akazvigadza haasiri munhu akasarudzwa navana veZimbabwe. Munhu akasarudzwa navana veZimbabwe ndi President Advocate Nelson Chamisa. ED anozviziva, ZANU-PF inozviziva, vana veZimbabwe vanozviziva izvozvo. Hadzisi nhema. Ende izvo vatozviziva kuti munhu akasarudzwa zviri pamutemo, munhu akasarudzwa nevana veZimbabwe ndi President Chamisa. Aiwa idzodzo hatingapindire papo istrategy dzemukuru wedu. Vaida kuona nyoka naradada dzanziri musangano vavengi manzoka nevatengesi. Makona kana pavakasuduka vachidzoka so nyoka dzese nevavengi vese nevatengesi vabuda pachena. Dai vasina kudaro President Chamisa ka hapana kwataienda. Taitoona ndopamaitaura kuti hapana kwamuri kuenda madzibaba. Iro strategy remukuru wedu ka izvo handingapindire kwavari but vakandigonera president zvavakaita. Vakagonera nyika, vakagonera mirai vakagona President Chamisa zvavakatoita. Because hataizoziva vavengi vedu vanga vatina mukati. Because munhu anonzi Chavangu ka takatenderera nyika. Ini ndaitera President Chamisa Zimbabwe yese. Maifunga munozviona hapana asinozviona munyika. Wende yebiti weushimeni yeChabangu nyengwe Chabangu handina kana one day randikamuona. President Chamisa achimwa Pepsi nehafu bread mumasango. Tendera kusvika kwanaka buyunyi uko. Kubulima mango kukona uko. Manzwaka kutendera nyika yese hatina kana one day randikaona varume vese vakutaura kuti ndiwakuda kuti hey tiswaridze sisi. Kuimpozwa neZANU-PF ndo mabasa eZANU-PF ndokushandiswa neZANU-PF ikoko. Zvinonotorana nemhepo notorana nemunyama because haisi nyore kuchemedza vana venyika yeZimbabwe vachitamba nhamo yavari kuita. Muri kupfiwa nenzara munyika nokuda kweZANU-PF. Nyika ine maminerals mangani but nyika iri kutambura. How many minerals dziri munyika? Nyika ine mari yakadaiso but tiri kutambura munyika mudaiso kutambura nokuda kweZANU-PF. So chirwere chandiri kutaura ichochi chirwere chiri munyika ndo ZANU-PF. Chirifanira kubaiwa majekiseni naPresident Chamisa chipere chirwere ichocho. Ndinoda President Chamisa kudarika bato. Inini ndinoda President Chamisa. Manzoka nyika yese yamuri kuona kumatima nenyika nevari diaspora vanoda President Chamisa. Mubanzoka inini pandikatongonzwa manzoka kuti vakomana naOstalosi vari kufamba vari kumbokura ground paBlue Movement. Inini mangwana acho ndakabva ndatenga mugore yangu 2 yependi. Ndakazviti ari manheru kazvikuseni vakazongona vanhu yaBlue panapa. Panapa anga yaBlue kudhara. Vakomana vamwe ZANU-PF vakamboya vakatenderera apa. Ndakati aiwa mirai munatsokuona ndozviripo. Because ndoda chinhu changu nemoyo. Kwete zvokufosera kana zvokumanikidzirwa zvezvi. Nemoyo wese nemoyo unoda. Muri kuona? Kana President Chamisa zvakati ndakuisa red. Munoona ya red kamusha unoona wa red. Makaona ya pepo munoona wa pepo musha. Zvavatoita nhasi so vakatotaura kuti takupfeka pepo. Munoona ya pepo musha wese uyu nhasi satradoka. So because ndinoteerera zvavanotaura.
bozi munhu anezodzo pachokwadi chepo kana ZANU-PF even Emerson Mnangagwa chai ZANU-PF inotozviziva kuti mukomana akazodzwa uyu mukomana wepresident Chamisa mukomana akazodzwa uyu vanotozviziva ipo pai but iginya chete haisi nyoreka mukoma kuti pane kungokufosera kwavari kuita vanhu kumanikidzira vanhu so ndo zvavari kuita hapana rudo iwe ndakambokuudza munhu womukadzi chai ndikasvika panapa sekusvika ndasvika ndabva kwandabva handiti ndongosvika panapa ndototi mbama kumukadzi bhutsu chibhagera ndotoita bhurugwa rekudambura so ndomuti ndoda bonde newe ndo zviri kuita ZANU-PF kufosera rudo pasingade ndo mabasa eZANU-PF zvese zvavari kuita kumanikidzira vanhu chete kufosera vanhu chete havachadiwa vamuri kuona vari kuteera ZANU-PF vanoti tichakurowa kucha but vamwe vacho vakuita vachichangamuka manje tatosvika kupi nekushandiswa nevanhu president Chamisa munhu anotya Mwari manzwaka munhu anovimba naMwari haade kudeurisa ropa revanhu vanhu muri panzwaka that's why achifamba nemutemo plus munhu anoziva mutemo muri panzwaka saka haasi munhu wechiginda goriya zvavajaira ivo veZANU-PF zvokuda kungoita chiginyabvu so haisiyo type yacho president Chamisa bozi munhu anotya Mwari munhu anoremekedza upenyu hwevanhu munhu asingade kudeurisa ropa revanhu muZimbabwe muri panzwa saka munhu ari kufambidzana nemutemo nestrategy mushe kusvika tasvika chaipo pekuti ZANU-PF yega ichanatsoona apa tabatwa muri panzwa zvokuita violence zvezvo hazvina zvazvinotipa bozi tinokwadzisa vana unozoda kutonga yanowaurayisa vanhu vakomana vangu vachifamba ana Hostalos nachibaya pangu vachitenderera ndoti zvauti vakomana vana Hostalos vanhu vanenge vakazemberana kumukomana saka zvavakanga vataura ndozvandaiteerera because vanhu vanoteera kuchi mukomana muri panzwa saka handina kungoita zvemusoro wangu ndisandati kana ikanzi yachinjiwa kala munoona ndachinja futi papa munoona ndatochinja kala iwe